Greetings. 1 John chapter 3 from verse 14. In it, we know that, listen, we know that we have passed from death to life because we love our brothers. Anyone who does not love his brothers remains in death. John 1 John chapter 3 verse 14. We know that we have passed from death to life. Why? How is it known? Because we love a brother. There are many of them vakawanda vatisingadi kunzwa nezvavo. Now, tikatedzera zviri kureva shoko raMwari iri maererano nerudo. You can also read this, together with 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Inotaura kuti kutenda netariro nerudo zvitatu izvi ndo zvinogara, asi chikuru pakati pazvo ndo rudo. 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Kutenda netariro nerudo zvitatu izvi ndo zvinogara, asi hanzi chikuru pakati pazvo ndirwo rudo. 1 John chapter 3 verse 14. Yabva yati tinozviziva kuti tabva murufu tapinda muupenyu because we love a brother. So I hope tinoda sure. I hope, my brother, as this word is coming to you, it puts pressure on your soul, your heart and soul, to revise the way you are approaching your brothers. As long as you are still, keeping grudges, as long as you are still quite bitter about a brother, as long as you are still bitter, you haven't moved from death to life. 1 John 3 verse 14 says, we know you have moved from death to life. How is it known? Because you now love your brothers. Joseph loved his brothers. He loved his brothers. Our Lord Jesus, he loved his brothers. The only sure way that watransfer kubva murufu kuenda muupenyu, one sure way irikutaurwa neshoko. Kana tichinzwa shoko raMwari, 1 John 3 verse 14. Hanzi we know kuti tabva murufu taenda muupenyu because we love our brothers. Don't worry about how much money is swindled out of you. Don't worry about how many texts dzakatumira achikutuka. Don't worry about how many times dzakakuignore. Aiwa, nyaya iyi yakaoma yerudo ruri kutaurwa neshoko raMwari uru. Kuoma kwayo ndikokuti somebody has to surrender to the will of God for the sake of another person, kuti aone Mwari through you. I know our names have been dragged into the mud for a long time by people you would meet, people who could hug you. They've drawn your name into the mud. Moyo wako kuzvuzvurudzwa pamatombo parukangarabwe. Moyo, tutaura moyo uchirwadziwa, ende vachifara so, vachiuchirira so. Zvaiye zvinezvi zvanyatsomuitira. But the love of Christ endures forever. Forever. It does endure forever. Do you want to still remain in death simply because you want to go get even with your brother? You want to revenge?
worarama murufu uchiziva. Or do you want to, for real, to cross over to life? Because you have forgiven a brother, and that power can only come when Christ is in you. 1 John chapter 3, verse 14. It is known that we have moved from death to life. How is that known? Because we now have opened our doors to our brothers. We used to avoid yesterday. To our brothers, we used to ignore yesterday. To our brothers and sisters whom we used never to consider, now we have opened our hearts to them. Tinoda sure. Urunzwa saying nyaya. Take stock of your life. I mean, the burden now is to you, because watorinzwa shokwe. Rakutoda utoti iwo uchishanda naro. You have to act upon it. You have to act upon it. Ubve kurufu uchipinda muupenyu nekuti wakanganwira a brother. Nekuti wakanganwira a brother. Thank you so much. Thank you so much. Kutenda netariro nerudo zvitatu izvi ndo zvinogara. Asi hanzi chikuru pakati pacho, according to Paul achinyorera the Church of Corinthians, 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Hanzi chikuru pakati pazvo ndirwo rudo rwatinofanirwa kushowa our brothers. Vakatitsika konzi, we show them love. Asi hazvigoneke nekuti zvataurwa naFani. Aiwa, zvinogonekwa nekuti Mwari ari kuda kuti zviitike ari muupenyu hwangu and ari muupenyu hwako. May God bless you. Ndatenda.